ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Wandaisa zvanza mwana omera shumba nhasi uno karegai ndikwazisevayera moyo. Aiwa, ndaisa manja angu madzisekuru tiri munzvimbo yenyu nhasi uno tiri takambokupai nhau yemakomo anoera 20 kilometers about 25 kilometers kubva muguta reHarare, 25-30 ipapapo. Tine makomo akawanda ari munzvimbo iyoyi. Makomo aya mazhinji acho anoera. Nhasi uno sezvamunoziva maChina, takambokupai nhau yemaChina kwamutoko zvakare vachiita zvese zvese. Ndo zviri kuitika pano, vabva vafukunura mapfupa evashakabvu vakare kare. Naizvozvo basa rese rabva ramiswa nekuda kwaizvozvo. Asi akasike kutanga kunge vanhu ivava vachipuwa warning kuti zvamuri kuita izvi hazvisiri izvo. Regai tinzwe utungamiri, tichanzwa kuna MP wenzvimbo ino, tichanzwa kuna mambo, tinzwe kuti nhau yacho yakanyatsa kumira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira. Alright, ini ndinonzi kuda kwashe Mananzva, ndiri mumiriri weParliament Mzimba East Constituency. Tiri panapa paBertec Company, Quarry Company. Tanga tauya kuzoita musangano nemaChinese ari kuita mining panapa nenyaya yevanhu vakavigwa pasi chigare vanga vachionekwa mabhonzo mavanga vachishanda. Saka taita meeting neverudzi rwevanhu vacho vakavigwa mumakomo kuti tione kuti dambudziko riri panapa ringagadzirwe sei. Saka tabvumirana kuti kuye maexperts anogona kutiratidza kuti makuva ari papi nepapi, nokuti dzimwe nzvimbo dzacho dzanga dzatoaswa dzavhiringidzika. Muhurukuro yataita taona kuti maChinese aya ari panapa haasiriwo akambenge aripo pekutanga. Akanga ari pekutanga aiziva kuti nzvimbo iyi ine makuva sekuirana kwavakanga vakaita nevaridzi venzvimbo yacho. Saka vaiva vakazoenda ndokuvasiyawo ndokutengesera vamwe. Saka vakazouya havana chavanga vachiziva. Saka idambudziko ratakutobetserana nevemhuri nekambani kuti zvigadzirike zvakanaka. Saka tamirira kuti maexperts akauya kubatsirana nevemhuri kuidentifya kuti mumakomo imomo vangani vanga vakavigwa ende zvofambiswa sei. Kuonekwa kunzi zvinoita here kuti vabviswe kana kuti vanhu pacho posiwa pakadaro. Ndo patasvika. Saka tikumirira kuti maexperts akauya zvofamba zvakadaro, tichinzwawo kugaidwa neverudzi kuti vanenge vachifambisa sei.
both spiritually kuti vanhu vari munhu vawane kuradzikwa zvakanaka. Asi dambudziko rekuparadzwa kwemakomo takatarisana zvikuru sei nevekuchina, dambudziko riri kuendera mberi, munorionawo sei imi? Ya, idambudziko ratinaro, asi zvinoda kuti tizvigadzirise nekuti dzimwe nzvimbo dzacho vanebvunzwa vanokonsautwa vanoitwa EIA vanenge vasina chavanoziva nenhoroondo yenzvimbo. Saka tichida kuti vanoziva kuti nzvimbo iyi yakamira sei ndo vanofanira kunge vachikonsautwa paEIA, nekuti vanhu ava vanenge vangouya kuzoita investment yavo varipo pakutsvaga mari, saka vazonzwisisa kuti apa pakamira sei kana pasina vaudza, nekuti kuziva mbuya huudzwa. Saka ndokurudzira ruzhinji rwese kuti kana kwauya ma-investment akafanana nemakwari kana mamwe ma-activities munharaunda, ngatiregerei vanoziva kana kuti vane nhoroondo yenzvimbo yacho varatidze vanhu, ndo zvinofamba zvakanaka. Pane nhau yaimbotaurwa zvakare nehurumende yekuti makambanies akaita saiwaya munzvimbo dzaanoenda anofanira kunge achidevelopawo community, malives evanhu mucommunity. Tingati saiwewe pano pane zvavati vaitawo here munzvimbo ino, tichitarisa vakatanga vari pano nevaripo izvozvi? Ini kubva zvandapinda muofisi last year handina chandati ndaona kana kuti kumbosangana navo kana kukurukura navo, handina. Maybe kana vaine zvavakaita handisati ndazviudzwa kana kuti vane zvavachaita izvo zvandisati ndaziva, ndatotangawo kuonana navo nhasi nekuda kwechiitiko chiri panochi. Avani ndine izere pasi pano chikakawanzaruwa azuruvi rwamushore vari munarira. Ndini ndakamira muno musango rino muridzi wesango anoona nezvese zvechivanhu chiri muno musango. Right, takatasana dambudziko riri pano rakamira sei? Ya, iri raita dambudziko hombe. Hatina kunge takatoritarisirawo kuti tingasangana nedambudziko rakadaro, asi kuti vanhu vatsva kune vakatanga kuuya vachiratidzwa kunza pamunoshanda ndeapa kusvika apa, vakaenda vakatengeseranawo nevakauya vakatengeserwa ava havana kumboziviswawo kuti aiwa kune varidzi vanochengetedza nzvimbo dzino, vakangoti vatengawo kambani. Saka vazosangana nechikadziso ichocho chokuti vasangana nemakuva emadzitateguru edu mumakomemo. Ndopavazotizivisawo kuti pane zviri kuno, ndokuya kwataita pano. Asi imimi semadzimambo, nekuti hazvisi kuno chete makomo mazhinji atorwa nemachina, muri kukonsautwa here panhau iyoyi kana kuti munotozongoona vanhu vapa basa ravo? Kazhinji kacho kese ndekekuti munotozongoona vanhu vakuita zvavanenge vachiita, mototanga kunetsana navo. Hatizivi kuti zvinenge zvambofamba sei kuti vazosvikawo kwekuti munhu angopinda munzvimbo. Iyi nhau yamakamboedzawo here kusimudza semadzimambo kuhurumende kuti vange vachigadzirisa dambudziko rakadaro? Nhau yemuno munharira ndinoimba kuti handina marelevant authorities ese takanyora magwaro tichipa chichemo ichocho. Ngatiti saizvozvizvi pasanganikwa napo nemapfupa pamwe zvaigona kutongoitwa secretly achingokandwa uko, ndeapi matambudziko anogona kusanganikwa nawo neveruzhinji? Matambudziko ndoaya munoona kuti nzvimbo dzinoera dzinonzi ngadzichengetedzwe, nokuti nyika yedu yeZimbabwe mukaitarisa ndeyemhondoro, ndeyechivanhu. Saka tikatadza kuteedza tsika nemagariro iwayo, dambudziko ndorimwe ramamaona ratandasangana naro kuti mvura chaiyo inenge yonetsa, zvirwere zvinenge zvowanda, kushayikwa kwevanhu zvinhu zvinenge zvichikonzeresa izvozvo, udyi chaiwo kana munyange dai mukarimi hunowanda. Matambudziko anenge akusangana neruzhinji vanenge vasina zvavanoziva. Tinangana nemi madzimambo, ndinoona kuti nyangwe tingade kupa hurumende mhosva yekuti vari kusiya vanhu ava,
imimiwo pachenyu chivanhu chacho munee maakuchisiya. Mikwerera yaitwa muchiri kuita here kana muchiri kuita makapedzisira rini? Muno munharire hatina patinoregera kuita mukwerera, asi ringangogorera pera rinokuda kuti tinenge takatsamwa. Honai kaisitora mberi takangozvimiririra isichiteurira nyika, teurira mhuri kuti inge ichidya ichiguta. Tinenge tichida kubatsiro nokuti machena vakanga vari muno vatiri kuti takabvisa ivavo vaitokotama gore negore. Gore rega rega taakuita mukwerera vachena ivai vaitouya kuzokotama, vaibvisa zvinodiwa tobatanidza nezvishomo zvatinenge tiinazvo. Saka maiona riri jakachaka nguva nenguva muno musango rineri. Saka kuteura kunodiwa tinenge tibatsirwe. Munzvimbo yenyu ino ndapi makomo atingati ndemamwe eanoera asingafaniri kungoitwa zvese zvese? Muno tine akatowanda, akawanda makomo atinawo. Tinana bvopfa watakatarisa ikoreri basaidi papanhu pativi penyama, tinana chembudzi, tinana gwendesi, tinana mafemera, washamira, irane muzvo, chiburi, machembere. Akawanda makomo atinawo muno. Izuva rera takaona rapazi kwaya rainzi zuva ramuchembere, kwaiungana chembere, mondoro dzemachembere, kuti madzimambo evanasikana vakadzi ndokwavainge vari richiremekedzwa rakanangana naizvozvo. Ndomavaiungana masvikire wayo mondoro idzodzo dzainoungana wegomo irwo dzichiitawo chivanhu chadzo. Tichitarisa pamakomo esamataura tingati aaffectwa nemamining exercises ari kuitwa aya ndapi? Ndine rino repabvopfo iri, asi iro rero rinenge rakaramba zvino zvakanetsawo ikoko. Zvakanetsawo asi hatisati taziva kuti vasiya zvachose here vanhu ava kuti vacharamba vachiita, asi rakatonetsawo ikoko. Takaramba nezvaro zvaita kuti vanhu havazouya panapa igomo iroro tarirambira kuti hariite nokuti rine zvichibasa. Kana vana mangoendei tateguru wavo chaivo kutanga ari imwemo, gomo iroro repupuro racho rakapuriswa kuzerwe. Asi tisu takaramba, asi takavashambidzika taakuona munhu arigere ipapo watakanzi chigara apo ndiye ari kuita basa rekutengesa magomo iwayo. Saka iye zvinezvi tiri kuti takatarisa nenhau yanhasi, mapfupa awanikwa, vari kuramba vachiendera mberi nebasa here kana kuti pachambomiswa potanga pagadziswa nhau iyoyo wozoendera mberi? Saka maona nhasi tiri pano taakuedza kuchigadzisa neava vatsva vakauyawo, zvokuti kana mhosva yekuti tichivatsimbirira nayo tatoona kuti kana uri mutsva usina kuziya chokwadi munhu anotodzidziswa. Saka ndo donzo ratinaro izvozvi kuti vambomira zvavanga vachiita ipapo totanga tagadzirisa nhau iyi, toona kuti tingawira nosvika papiwo. Tichaitawo kuti vakuru vekudzinza ndezvedzinza kaizvo, vakuru vemudzinzo togara pasi toonesana tobuda nechinhu chimwe chete. Asi muchirungu vanoti ignorance is no defense. Vana ava muri kuti henyu vakasiyirwa neavo but mhosva vapara ka? Mhosva yatoparwa. Saka vochiregerwa here nokuti hapana chavaiziva? Aiwa, hatisati tasvika tikutotanga kuti tikurukure nhau iyi nhasi. Saka kubva ipapa tichienda kumberi munenge muchiziviswa kuti tasvika papi. Ndonzi Arnold Kurwakumireka Wanzaruwa, ndiri mwana wasekuru Mushoro, ndiri muno munharira hills. Tiri pano pamachaina paita dambudziko rokuti pavanga vachishanda pawanikwa mabondo epasi chigare. Saka ndo nhau yatazokurukura mabondo amawana zvinoreva kuti havabvumirwa kushanda, kuti aiwa isi takangosiyirwawo nevakabva pano tikati aiwa asi chimbomirai totanga tasangana nevakuru vemusha, kozi nhau iripo ndeyerudzi rwakanyamweda, ndova nevakuru vakavigwa munomo. Saka tichasangana musi wemugovera toonesana nevakuru tonzwa kuti nhau iyi inofambiswa sei. Asi pari zvino tangoya zokurukura vachititaura kuti aiwa isusu hatina zvatingarambe nokuti pakanganisika. Pane here umbowo hwokuti titi mapfupa aya ndevanhu vakare, pamwe vanhu vakapondana vakakandana ipapo zvakare?
umbo huripo nekuti pane pavakatanga kupaza vanhu vacho vaitoonekwa vane ndarira dzavo, homo dzavo zvepasichigare, zvokuti simbi idzodzo hadzisi dzazvino uno, isimbi dzepasichigare, saka umbo huripo. Mashandiro ari kuitwa munzvimbo dzakasiyana-siyana anotyisa. Ndofunga semaonero amuri kuita uyo murume uyo ari kufamba haana kana masafety measures atingati atora, haana kana chakamusungira ipapo chekuti kana akatanga kukochomoka ipapapo anowanikwa achirarama rufu chete. Ndo mashandiro atingati ari kuitika munzvimbo dzakasiyana-siyana dzemaChina. Ndiyo nyaya yatanga tiinayo muzuva ranhasi. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana, asi chokwadi ndechekuti maChina aparadza nyika. Ndochokwadi chatisingade kutaura tichinyenyeredza ichocho, vaparadza nyika. Ukatarisa vashandi vacho zvakare vari kutambira nzungu. Naizvozvo zvinhu zvakaoma kuti zvinhu zvobhenefita vanhu vashoma here kana kuti zvinofanira kunge zvichibhenefita nyika yese. Manzwa MP vachitaura kuti in as far as development is concerned, inoitwawo nevanhu ivava munzvimbo, hapana chati chaitwa. Mambo ndo zvavataurawo zvakare, hakuna zviri kuitwa kudevelopa nzvimbo idzodzidzi, makuva ematateguru achingosundwa achienda uko musine nguva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngetsangadei kune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.